the life of. We are a fly on the wall in the life of Mudumeni Mukuru, Mr. Ivan Craig, but for some reason he's not yet in the studio. He's on his way. Let's hear from him. Kuti zvakanyatsomira sei Mudumeni ndogumbuka here ndoita sei? No, yeah. Kuregerera chinhu kukumbira regerero chinhu chinonetsa and kuregererwa chinhu chinonetsesesa. So yeah, we had dashed off to Murewa just to check on one or two farmers, but got overwhelmed, and we knew about the program, but we were overwhelmed, and we thought these hours, and only to realize there's traffic here and there, but we are almost there. And my sincere apology to listeners, and yeah, I hope they will accept my apology. Aiwa, zvinowanika muri munhu ari kubata-bata mabasa anoshamisa, saka totanga kukuregererai neipapo, asi zvisinei. Aiwa, Mudumeni wedu tinomufarira, tinomuziva, ende toda kumuziva masikati anhasi. Hatitangei nenhoroondo yekuti Mudumeni akamboberekerwa kupi kuti tizova neMudumeni watinaye nhasi kudai. Where did it all begin? Yeah, Mudumeni uyu akaberekerwa kumayo pana Chendambuya uko. Sekuru wangu wakabva kuScotland wachiya kunopambavhu muRhodesia, and vakanoripambira kumayo kwaChendambuya. Vakatanga uri marondera vazoenda pana Chendambuya, and waenda ikoko ndo apurazi vakagara ipapo, wakaita wavo baba vangu nevamwewo. Baba vangu vakazoitawo purazi ipapo, vakazowanawo mai vangu ikoko, pandaberekerwa ikoko. Ndakaberekerwa pari paWare Clinic, and saka ndakaberekerwa kwandoti kumusha kwangu ndekwa Chendambuya, pozi ndokwasekuru, ndokwababa, ndokwamai, ndokwandakaberekerwa ndikakurira. Saka hakuna kumwe kwandomboti kumusha, asi kana taakutaura nenzvimbo inozikanwa vanhu kunonzi kuMakoni North, kwaChendambuya ndokwandakaberekerwa ndikakurira ikoko. Fantastic. What was your childhood like? Were you a farm boy? Did you go to farm schools? What was that like? Yes, I grew up as a farm boy. Zvekuti tabva ikoko. In fact, imwe nhoroondo yakazoitika yakapa kuti tizobva ikoko tizoende kune dzimwe nzvimbo inyaya yehondo yekuti baba vangu wakarwa hondo wachibatsira mazuva iyayo yanga ichiri Zipra ina waJoshua Nkomo. Saka baba vangu vaiwirirana zvisingaiti na the late Honorable Nkomo, zvekuti waivabatsira munguva yehondo nezvinhu zvavaibatsira nazvo, pluswo transport yekuti Wankomo waikwira bhazi woya paHeadlands, wodzika woya watorwa nababa vangu womhanya mapurazi woenda kumamisha waita marali wakunana Chendambuya, Tanda, Chikore, nzvimbo idzodzo. Wapedza kuita marali avo waibva wadzorera paHeadlands wokwira bhazi. So mudhara akapuhwa mawarnings kwenguva yakareba kusvikira napazoita eStar Rally yakazomusungisa, ndopaakazosungwa vazoruza mapurazi ese zvese pazvangofrizwa. From there ndopatakazoenda kwaMutare kuPremier Estate, kupurazi zvakare kwandakagara upenyu, tikaita upenyu hwakanaka papurazi ipapo. Zvinhu zvichiitika ndikazouya kuHarare ndikazoenda kuchikoro. Saka you find kuti literally upenyu hwangu ndo hwekumusha, upenyu hwekupurazi, ndo makuriro angu, ndo background yangu iyoyo. I think ndo pakazova passion yekuti iyo saka ndoite muupenyu. Hazvina kumbonetsa kusarudza, asi ndichitarisira pasi kuti zvinoenderwa chikoro izvozvi, ndafunga tinongoona experience usingazivi kuti zvinoenderwa chikoro. Saka ipapo tinozoona kuti kukura kwandakaita ndakazokura ndiri mumaoko aRichard Wingfield, uyo anga ari director paAgricultural Research Trust.
ane a very strong background yekurima uyezve so respected person nema-agriculturalists. Ainyora zvakawanda achiita zvakawanda nenyaya dzezvekurima, akatenda maforums akawanda zvekuti ya regai tione kuti tingakwanise kuconnecta zvakare here namudhumeni wedu tirambe tichinzwa hurukuro iyi. Nguva dzedu 2:45 tiri kukurukura namudhumeni mukuru Ivan Craig achitipa nhoroondo yeupenyu hwaakakura kwachienda mbuya uko. Vari kuedza kuzama kushingirira kuti vasvike pastudio sekunzwa kwamaita vanga vachibva kufamu kwamurehwa. Regai tinzwe kuti tinokwanisa here kuti tibatane zvakare tirambe chienderera mberi nechirongwa chedu kana kuti vachasvika 3 dzisati dzachaya. It's a fly on the wall with a difference today, both on the phone and hopefully Mdumeni will make it to the studio this afternoon. Stay with us, Star FM sounding good all the time, and he is back. I can see you. Can you hear me? Zvisinei tinoramba tichiedza, rambai munesu. Today, we're a fly on the wall in the life of. Fly on the wall in the life of Ivan Craig Mudumeni Mukuru. Your questions on 0772-162-651. That's 0772-162-651. We are also live on our Facebook page and would like to acknowledge you for tuning in via Facebook Live. Thank you so much. It is Star FM sounding good all the time. African beauty, original symbol. Oh, I see you in the mirror. In people, that's all. Hello? Yes, can you hear me now? Hello? Yes. Yes, I can hear you. Okay, all right. Just stay on the line. How's your progress? How far are you? We have passed Daily Boat. Okay. Yeah, we are getting closer and closer. All right. Okay, sounds clear enough. Let me just play a bit more of this song and I'll get back to you. Hold on, stand by. All right. So naturally, so magically, iwe mwana, you're so fine, fantastic, fantastico, fantamazimba, Zimbabwengia, nito, you're so fine, fantastic, fantastico, fantamazimba. Thanks, Herman. Fantastico indeed. Mudhumeni wedu wadzoka. Mudhumeni, manga muri kutipa nhoroondo. Saka tichikura tantine because takazoya kuMarlborough ndiko kwatakakurira, taitamba tiri boys about 7 of us, but among us there's one angari keen agricultural food ainzi Ebo Chinaire. So Ebo Chinaire ndakazoona, he was my senior, ndopa ndakazoona kuti Ebo atatoitawo agriculture, saka handisi ndegaka. So from there the passion yakabva yangokura yakasimbawo, and then tikazoconsultana pana Dr. Mzira Murwira. Dr. Murwira wanga ari pa-UZ, and I think tantingori neuniversity imwe chete chete, kubva tataura nawo abva angoti motivata chichii, and wakati aiwa kana uchida kuita agriculture chidata chidhumeni, you have to start from the bottom. Tangira qualification ye certificate kana diploma, and then from there wozokura, because it's a practical job. Rinoda kuti munhu unenge uri hands on, because ukatangira kumusoro ronetsa kuimplementa. Kubva ndipa example yaRichard Wingfield andogara naye zvikanzokona, like Richard Wingfield, he started off negwebi akazoita zvaanoita now, look at him, and you know all that. So from there
kubva wamurwira waya vatondibatsira kutsvaga nzvimbo kunana mulezu vandaenda kutraining vandadzidza pamulezu paya ndadzidza ipapo. From there I didn't look back kubva ndakatanga ndiri mumapurazi futi ndichishanda ndaita wheat, maize, mombe netobacco ndiri pikinini bhasi ikokoko. Ndikadzidza mazondityora manje papikinini bhasi. ndozvandainzi pikinini bhasi ka ndotaito yangu yandaishedzwa iyoyo. Ndizvozvo. Yeah, saka ndadhonza ndichishanda kuya, and then from there I thought no, I need to develop a bit. Kubva ndaapproachwa nemumwe mufrench anga achida kutanga safari operation. Ndikati no look, kucollege ndakastada game farming, but not to that yeyo kuti as a speciality or what. Zvikanzi no, that basic knowledge it's okay. So vandaenda vanditora vataenda kuchirezi vatanotanga safari operation, where I did a lot of safari operation. That's hunting, fauna and flora, that's photographic safari. And then we did hunting for trophies, for meat, and all that. So I had fun there, where I did a lot of that safari operation, and then we're getting some foreign hunters and all that. From there I didn't look back. Ndakatomboshanda mu-Ministry of Agriculture ndiri ku-Agritex. Before that ndakatomboita teacher, and then kubva ndazoenda ku-Ministry of Agriculture kwana ndiri conservationist, tichiita zveconservation. I did quite a lot as well there. And then vandazotomboenda kwaGary Thompson is a personal friend. Anga ari kuAmerica. So when he came back, he says, no, look, Ivan, I want to start a company, saka I want someone to start with. So kubva ndamujoina vatatanga company yake. Then pakazotangira chidhumeni chaicho now. There's a company which approached me kuti iwe toda kuti umbouye utiitirewo agronomy. And ndikati ndakutsika-tsika kuti ndisiye Gary. Mheno akandinyengerera sei ubva ndabvuma. Kubva ndajoina that company as an agronomist. So I pushed ndiri company here, and I tell you, several companies approached me, and then you find that I moved from there. After about 2 years, now Vandaita another company, Vandadonza. You know, I don't move that much. People, if I tell them exactly the companies I worked for, and of which I know most listeners, they know. Yekutanga I stayed for 4 years. For 4 years. Yechipiri I stayed for 11 years. Yechitatu I stayed for 11 years. And Panyandiri Zvezvi, I stayed. I'm there. This is my 9th year now. Wow. So you find good. Handingo many no. Ndinoramba ndiriko. Of course, ndiriko. A lot of people will be approaching me. We are, but handingo vumi. And because Kurunzanchi Bumak, I tell you, they've worked for 100 or more than 100 companies, including Zirunzekwenyika, but I'm a steady or stable person. We put Ango Nyengerwine Tuntwe Mangamak. It's interesting. It's interesting you should say that, because Ndichiveringo about careers and rising in your profession, they say that every 2 years you should move jobs. And ndokuti urambe uchinzwikwa value yako, because vanopedzera vadherera kama employer. Vanodherera, it's true, vanodherera. But and do you know one good thing? Is if I'm approached by anybody, I don't even go to my HR to say, and approach ningada zvakati, therefore it is. No, I don't. They don't even know. Vanongofunga kuti ndowega and I'm satisfied ipapo. PaWhatsApp vanhu vari kufara zvisingaiti. Hanzi asi mabirira mudhumeni, mufanirwa kudzoka futi next week. Hanzi tinofara
Nzababirira. Haisiriyo fly on the wall yacho chaiyo kana neni ndiri kunzwa kuti dai mudhumeni wangosvika ndakanda ziso rangu pavari because pane zvimwe zvinhu zvinobuda mukutaura so nebody language and looking someone in the eye zvakasiyana nepafoni saka ndiri kukuverengerai maminutes masarwa ne4.5 4.5 aiwa ndinenge tamhorosana hanzi endererai henyu mberi. No, I wanted to say kune vari kuti wabirirwa shuaka. Yeah, I think we need to make it up. Absolutely. And we can make a date next week. Nendiri kuchechi but I think Mwari anonibvumira ndimbotiza hangu kuchechi. Munopinda chechi ipi? Ndimi here muri kupaka apa? Ndini This is so interesting. Munopinda sangano ripi? Topinda sangano rinonzi Divine Church of His Presence. Founder ya John Chibwe. Petra kuStone Ridge. Okay. Ko mhuri yenyu yakamira sei nai vamudhumeni? Mhuri ka? Ndotaura? Taurai. Muchipinda imi mustudio kudaro. Muzongoisa chishanu. Ndine mukadzi umwe chete. Tinotenda. Nevana vaviri, Robin musikana kutanga na IJ anonzi Ivan Junior mukomana. Mutoriwo baba Junior. Imagine. Pane mubvunzo wandakamirira kuti ndizokubvunzai mapinda mustudio saka regai titore kanguva kekuti tiavoid feedback muchivhura madhoo muchipinda nditi ka? All right. And he's here. Akuna drama rakadai. Well, we're just 2.5 minutes away from the news now, so make the most of it. Do your best. Right. Thank you very much. Wongu ndopedza wandachimbopindura mubvunzo uya wekuti wongu ndine mukadzi umwe chete nevana vaviri Robin and Ivan Junior and wana vane hunhu wana vane respect zvisingabvi kwandiri and not because it's a Mother's Day but zvichibva kuna mai wacho wakakudza vana zvakanaka. Vanonzani kwamai mudhumeni? Vanonzi Rejoice. Wow. Mahonde wepachiwesha apo. Ndakarora munin'ina waFirst Lady. Vanobva same area kuchiweshe wongu. Tinotenda. Mudhumeni, outside of kurima nebasa rese rakanaka ramuri kuita kuagriculture uku, chii chimwe chamunofarira imimi chisinei nekuita nezvekurima? Mune humwe upenyu here usiri hwekurima? Humwe upenyu handina, in the sense yekuti handinwi asi ndotamba nevanonwa, handisvuti asi ndotamba nevanosvuta. Zvoti ukanditora ukaenda neni mubhawa tinotandara, I don't mind, tinotandara tese nichinwa mvura yangu nekoko yangu. Kazhinji munhu anofamba nevanhu asinganwi achifamba nevanonwa anotozopfuurira vari kunwa ukatozoshama kuti kwangapika nguva iyoyo. Asi tenda kuzovakontrol kuti anowanyanya chimbomira kana pakudhiraivha toti achimira nichidhiraivha wanyanya kudhakwa ndo vanozoda vanokontrola. Nguva dzaashoma 30 seconds asi mubvunzo uyu unonakidza vanhu vazhinji kuti murungu werudzi anotaura chishona chakatsetseka kudaro muchidimbu mungaupindure muchiri kudii? Sekutaura kwandaita background yangu ndiri kumapurazi, mai vangu vane kumusha, saka ndakanatsokura ndine wehukama wechirungu nehukama wechiwanhu, asi zvinonzi rurimi rwamai runokosha. Unogona kuti
handisida kuti mwana wangu ataure language iyi, asi kana mai wake wari nelanguage unotoitaura chendu, saka zvinzi mutauro wamai, rurimi rwamai. Naizvozvo regai ndikutendei Mudhumeni mukuru, toramba tichikutsigirai mumabasa ese amuri kubata nepasocial media, tikangotsvaga kuti Mudhumeni mukuru atikushayai, asi aiwa chikwereti chiripo, toda kuti tizopedzisa panguva pfupi inoteera. Ndinodzoka next week on Sunday na 2:30. Ndinenge ndiri pano na 2. Ndini kaproducer ndichadecide kuti mukudzoka here kana kuti muchambopanishwa. Munowira nevateereri. Rega tigona mafambiro atichaita. Star FM sounding good all the time. What a pleasure. 3 o'clock news time. This is Zim Paper's Radio Broadcasting News.